Mainyashama mukasi, ndinokutendai nerudo rwenyu. Bhaibheri roti patinopererwa Mwari ndopaanotangira. Zviro kwazvo makandibatsira ndiri panguva yakaoma ndisina kana pekutangira. Mwari wakakushandisai akakutenderai kundibatsira kuti ndigone kunoviga munun'una wenyu Shai. Asi ndakanosvika ndikanyara manyasha. Mwana wangu akajoina zvinhu zvesatanism ari mumanjuzi ose nemurume wake, zvokuti chechi yakasvika ikanzi hakupindwe chechi pano. Vana venyu dzadziri ngochani, vari mahuri ekupedzisira muno muHarare, ari macelebrity epaTiktok, epafacebook, whatever. Takanonzwa zvatisati takamboona mwanangu. Vanhu vakaendeswa kun'anga iri kuchitungwisa inobatisa vanhu nenyuchiya kana waba. Kukanobatiswa vanhu makona kuti vana Shai vavigwe. Mabhokisi akazara okupedzisira aya. Vafuta kuzadza mabhokisi. Tikapotsa tafa tichienda kwakutama kunovatora. Kombi ikabheuka pakakuvara vanhu 7. Pakanaya mvura isinganzwisisiki. Lightning ikarova patende panga paine vanhu. Zvinhu zvachona zvaingotyisa. Pakatakurwa nhumbi dzaidhi dzanzi ngadzikandwe muguva. Chipoko chaidhi chikaonekwa vanhu vakatiza. Kwaingori nezvinhu zviri paAfrican movie chaizvo. Zvokuti taiti zvinoitika here zvinhu zvinoitwa nevanhu kuNigeria izvi. Takanozviona mwanangu kuHarare kwaShai. Zvokuti unonyara unoti nyika ngaishame ndinyore. Kubva Monday iya takazodzoka nesuro. Zvokuti ndisati ndamboona upenyu huri complicated hwakadaro. Asi tinongotenda Mwari neminamato yenyu. Basa rose rakaitwa. Saka hameno zviri ikoko kuti vari kudini kuti ndakasiya kuine nyaya dziri complicated dzaShai naEdhi. Asi tinongotenda hedu Mwari nokutichengeta nokutirwira. Murambe muchingotiitira zvakanaka. Muchengetwe naMwari maita basa. Makasara mushe here vedu wese takafamba mushe tikanovaviga haramu venyu. Asi haramu venyu vakavigwa nehembe dzavo amai mwana. Takazoti tiriko kunhamo kwakabva kwauya n'anga yekwasekuru inonzi Sekuru Kafela. Vakati mukomana uyu ndinda nchimuitisa mari vatanga asisade kubhadhara. Saka ndauya zotora zvinhu zvangu. Vakauya nemupurisa netsamba yavo ine chidhindo zvavainyorerana nevashakabvu because client yakatanga kuenda kwaSekuru Kafela mukadzi wacho. Hanzi achida marengi ekuchisoja kwake uyu ndakatomukwiridzira ndakamukwiridzira zvino anga chief officer. Anga akubva muchief officer anga akuenda kupresidential guard. Pane imwe position yakatojambiswa akatoenda padenga. Saka vanhu ava vanga vasadi kundibhadhara. Saka hanzi last week iyo vakatonetsana nasekuru. Sekuru akati maita mari kandofunga zvinhu zvavo zvechivaudza kuti vanhu vaya vane mari. Chimboyawo mundionewo. Hanzi kwakuendesa 500 pa10,000. Hanzi saka ndinofunga sekuru ndosaka vakati makajaidzwa imi. Ndopavakangotumirwa nyanga kwakungotungwa vachidhiraivha kwakutofa. Saka sekuru vakati kana muchida hembe dzake hameno zvenyu, asi hembe dzake yanga iri mari yangu. Saka kana muri vanhu vakangwara hembe dzake ngaaende nadzo. Amai mwana masutukezi kuiswa apo kuvigwa nemasutukezi ake munhu. Kaenda nemasutukezi ake hembe hakuna kana pendi kana sokisi rakagoverwa nezvikwama nezvikwama. Hapa pakaipa. Saka dzidza kuti vanhu ngavadzidze kushanda vachimirira nguva mai mwana. Izvi zven'anga zvinoteera n'anga izvinovasiyira vana nhamo ende vanga vasina imba vanga vachiloja. Siyira vana matambudziko chaiko. Vana vanotanga kutambura musi wavavafa. Nekuti ipapo pavakauya vachiti ndoda zvinhu zvangu. Kwakatoendwa kumba kwacho kwavanosechwa kumba kwakawanikwa kune 5,000 vakatoitora sekuru vakati mari yangu. Vakatotora. Saka vakati mota idzodzo kana yakaita accident yacho ndiri kuida ndipe mabhuku emota. Saka patakanzi mabhuku emota pane kamwana kamwe atete kakabva kati ndobva kaviga bhuku remota kakati ndaripisa. Zvikanzi kana mapisa muna kwamuri kuenda. Munoita accident futi munzira makakudubuka. Saka ndopakazokumbira mamonya akanga ari mumonya Edhi. Ana Simon Jani vaitoko mamonya. Ndopakwazovakumbira vakati sekuru kana aramba nebhuku imimi dhondiwari. Isusu takadzoka kunhamo tanomuviga chititenderai tinoviga sinzi mabhodha anga abuda pai kumochari. Saka chititenderai tinoviga.
kana tadzoka tine munhu watoziva kucvr tokubatsirai muwana mabhuku enyu. Bhuku rinogadzirwa rina basa ndopakazolegeswa vanhu vachiindai munoviga. Saka izvo zvinofunga vakomana vai vakaenda vakanovatora vakanovagadzira mabhuku andisati ndabvunza zvangu vanhu vakasara. Asi vekumukadziwo pavakaona mbatya dzekwachiri manyamba dzaiswa mugomba vakabva varamwawo kugoverana dzavo nobva vadziramura kwachiri manyamba dzangosara kwazvimba dziriko. Saka ndakasiyiwa natete vakuti isusu tangotorawo mbatya dzacho tonodzosera kwasekuru kwafera kuti mbatya dzevanhu venyu dzivaramwewo ndivachaziva zvekuita nadzo. Mai mwana ndambona zvakadaro dhirama. Social media yanga yakazara imi hanzi yaingotaurwa hanzi paipostwa zvinhu zvekuti unotya.